vakomana vaya vadzoka zvekare. Aiwa, iye ndo yavabhora musango, yava kurasisiwa nekuti takuona vaifamba vataura nhau dzekuti aiwa mugore rino aiwa muna June ndo muchaita mafresh elections, asi zvangoratidza kuti aiwa vaingoda kungofadza vanhu nenhema kana kuti vaingoda kungopa vanhu mafalse hopes, asi chokwadi chazobuda pachena vazoya vakataura mashoko ekuti aiwa aya vanga vakamiscalculata saambe namashoko avataura kuti bva subscribe like kuti na on the bell icon ndopanya kupachinzi SADC is cracked under pressure from a SADC heavyweight South Africa and succeeded defeat on Zimbabwe, accepting South African President Cyril Ramaphosa's proposition that disputed Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa should be allowed to assume the SADC chairmanship in August this year, despite being a product of a flawed electoral process, which SADC dismissed as failing short of the revised SADC guidelines and the principles of a democratic election 2021. Saka aya mashoko vamataura apo pavakanzwa kuti SADC secretary vaElias Mpedi Magosi vakanga vari muZimbabwe this week vachifinalize vanofambira nhau dzekuona kuti Zimbabwe vachiona preparedness yavo kuti yava prepared here ku aboda summit iriko muna August. Saka ndopo vakataura mashoko ekuti aiwa SADC yakazongowirirana kuti aiwa mutungamiri wenyika wemasodamdzo Mnangagwa ngavachingowana uchairmanship ndobva vakadismissa mashoko avo avaitaura kuti aiwa mugore rino muna June mafresh elections achanga arimo. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu, ndoda kuti aiwa munhu wese atova disappointed muZimbabwe anga akatarisira kuti aiwa achaona SADC ichiita something. Chimbotiudzai mafungiro enyu ina comment section medu, musangano subscribe kulike chete on the bell icon.